Guys, ndakaona video yemuimbi wokushaika inango muimbi yagaisi nasingatombomuzivi zvachose ndakatotashamsika uko kuti kune muimbi akanga nezita iroro but anyway may you so rest in peace nanisingatomuziviwo but kuti tetarisa nokuona ndakabva ndaona pane munhu akanitumira video ndobva ndakatanga kutoti rega nditarisa kuti nyaya iri kumbofamba sei ndobva ndaona muimbi uyo ari muchipatara guys aita accident. Munoziva ari muchipatara akanga achinzwa marwadzo akataura kuti andizivi ndakaziva sokuti makanga ari muya muhospital hanzi muICU handizivi kuti ndo ICU yekuZimbabwe here kunyika kwedu here. I don't know as somebody who has never been to ICU kuZimbabwe. I don't know but munhu akandudza akati kuICU guys ndakashokeka. I was so shocked right. Akandifunga ari mukati memarwadzo akakumbira pain easy kukumbira pain easy chaivo chekuti ndinokumbirawo pain easy yekuti ndikwanise kuti ndikwanise kunzwa kudzisa marwadzo. Akakumbira pain easy muchipatara muICU. Pain easy ikashayikwa haana kwanisa kuipiwa manga musina guys muchipatara. Mwoyo wangu wakadambuka nepakati guys. Zimbabwe nyika yedu. This is to all the Zimbabwean government, to you Mr. President Munangagwa. Kana ndimi I know kuti munenge makaona zvinhu zvakadai. Pamakaona munhu achikumbira pain easy ari muchipatara achizosvika pakufa afterwards makanzwa sei? How did you feel muchiona munhu achikumbira pain easy? Pain easy, I'm sure pain easy inoita kuma 2 rand kana 1 rand 50 kune dzimwe nyika. Pasina pain easy muchipatara. Vakomana aka ticharamba tichingotaura. We are not asking for much. We are not asking for much. Atisi kutombokumbira luxury mufunge. Tiri kungokumbirawo mapiritsi zvawo kuchipatara. Medical facility ndio yatiri kungokumbira. Health kunyika dzese inoitwa first priority. Health education kunyika pasi rese zvinoitwa priority. Kunyika yedu yakaita sei? Kunyika yedu yakawira bhutsi yaSatani here. Chiko chiri kuitika neVaMunangagwa president muri kutaura zvokuvhoterwa 2030. Nyika yakadai so tikuchema periods haro periods avakomana tipewo maserious tipe inga muri baba alright venyu vana can afford munokwanisa kuflya vana venyu kuenda kune dzimwe nyika kunorapiwa kana zvichinge zvaoma ko ruzhinji rweZimbabwe ko vacho vari kutongai vamuri kutonga vacho ko vacho vakakwisai pachigaro vacho ivavo muri kuti kudii navo? Majority of Zimbabwe are poor. Havana zvavanazvo. You can't even show empathy zvayo. Zababa venyika just kungoti mapiritsi vedu vetokumbira kuti mumboisawo medical facility priority vedu. Tatiri kukumbirawo mungoisawo medical facility as priority number 1. Because at some point munhu wese anorwara. At some point munhu tsanda kufura nekuchipatara. Toda kumbobvunza saka manesi ari kuenda kubasa kunodi. Kana ushekwa Panadol, pain easy, hariko. Vanoenda kunodi kubasa. What more? Let's talk. We cannot talk about mshonga pamusoro. Saka kana usina mari kuZimbabwe uri murombo imhosva here. Imhosva here kuve murombo kunyika yeZimbabwe, kunyika yako yawakazvarwa imhosva here. Nyika yedu ine zvicherwa. Nyika yedu ine maminerals akawandisa. Zvokuti gold here no smuggler chibuda chienda kunze riya mukambo kungomwe musimo ya Mwari wakanyevenedza moyo wa Farao iwoyo kungoti zvaizvo zvicheko chaiko tachikungo mari yegold ndaimboenda kuzvipatara zvinokwanisa kubatsira. Alexa keep quiet. Zvinokwanisa kubatsira but apana like we are turning a blind eye to everything guys. Zvinorwadza kutaura chokwadi zvinorwadza. Mune hama dziri kumusha vamwe venyu mune vabereki vachiri vapenyu. Vamwe venyu you are struggling with your parents every day kuti zvoita sei. Vamwe vabereki venyu vane mapiritsi eBP anotengwa every month. Vabereki veBP venyu vamwe vane mapiritsi asima anotengwa every month. Vanoda mainhaler every month. Vamwe vabereki venyu kuZimbabwe vane zvigwere zveshuga vanoda mapiri vanoda mainjections every month. Vanoda mapiritsi every month. We are quiet. We as Zimbabweans we are busy focusing zvisina nebasa rese. Tiri busy kufocusa muzvinhu zvisingatipi. Ngatimboitai every day timbotaura nyaya dzenyika yedu vakomana. Ngatimboisaiwo pressure kunyaya yezvinhu zvakakosha munyika yedu. Yes, you might not be in the country.
You might not be in the country, but une hama at some point dziko kunyika ikoko. Une hama dziriko dzakuti pakanzi paita dambudziko, problem ino yakwauri. Message ino yakwauri kunzi kwaita problem kurudiwa mari. Vakomana ngatisadaroi. Ngatisadaroi. VaMunangagwa. Kana muchitiona ndiniwo mwana wenyu choga cheZimbabwe. Tati kungokumbirawo kuti chipatara zvoga hazvo chipatara. Mari dziri kucleanwa dziyadziya. Anditika mari dziri kucleanwa dzichitenga motikari dziyadziya. Dzichipa vanhu motikari, vanhu vanopiwa motikari vaya vaitei. Vaitei vari kupiwa motikari. Kuzvipatara muzvioniwo here. Unopa kuunda zvaungadi mari yako, but we all know kuti mari dzenyika mari dzese dziri kucleanwa dziyadziya. Imari dziri kucleanwa dziyadziya. Money laundering at its highest level, because you don't know what to do with the money. You don't know what to do with the money anymore. Munongo pa inyuwa nkungotenda kuti watu kwa opi wake motikari wazo dai mongo pa motikari ajina kuipa kuti mupe motikari wana murukuda asira itina tukuchemawo nezvipatara mune hama dzenyu. Yes, you can afford to fly them kunze ko majority yeZimbabwe. Ko vanhu vacho venyika veZimbabwe vari kuita kuti munhu vari kuita kuti vanoita kuti vagare munyika kuti mukwanise kuluta muchita zvamuri kuita izvi. Amuvafungiriwe andisi munyika yeZimbabwe. Asi zvorwadza zvikuitika kunyika yeZimbabwe. Zvinorwadza zvikuitika kunyika yeZimbabwe because tine vanhu variko. Majority yevanhu vedu vamwe vedu vari kuZimbabwe. Guys, kana tisina mwoyo wokufungirana kuti background zvakamira seka, then hapana kwatiri kuenda senyika. Hapana kwatiri kuenda senyika. Hapana kwatiri kuenda senyika. Pasocial media apa vanhu vanouya kuzovhairana nezvimabhegi zvisina kana nebasa rese. Vanovhairana nezvibhutsu zvisina kana nebasa rese. Vanhu vachibva nezvinhu zvisina kana nebasa rese. We've got real problems at hand. Vaya varidzire mari vane mari dzavo vaya. Pane kuti kuvhairira vanhu nemabhegi. Nemamboita kuti kuZimbabwe chako mukangodonetawo kunyika kwenyu kuti mapiritsi kungotengawo zvenyu container remapiritsi mapain easy jail mapain killers zvawo kuti angoenda kuZimbabwe. Zvinobatsira. Kungoitirawo something so munozati ukaitira munhu something you feel good guys chakanaka. You feel so good. Kungo mari dzedza ngoti you know what this boots iyi andinotenga iyi hantika 10,000 pounds. 10,000 pounds yori kanimbotenga mapiritsi chaiwo ekuti ambosustaina vanhu. Anotombobatsira vanhu even kana kwa 2 weeks mufunge. Handizivi hangu kuti takaita sei kana takaita sei asi VaMunangagwa dai mamboongororawo mukati menyika zvinamira zvakanaka. Mapiritsi, mishonga, ma-injection, ma-oxygen, dialysis machines. Hakuna anokumbira kurwara. Hakuna anokumbira kurwara. Chenga chingoriwo chikumbiro VaMunangagwa kuti vana venyu kuZimbabwe kuvatambura vari kufa nezvimwe zvekuti zvinokwanisa kuti zvivharidzirwe vapiwe mishonga, but hakuna munhu anosvika pakufa. Musadaro VaMunangagwa, musadaro government yeZimbabwe. Tatiri kukumbira kuti chekutanga imbogare pasi zvaizvozvi dai mambogara pasi mambotaurisa nyaya yehealth system chete. I hope muchandinzwawo. Ndauyawo nokuzvideredza nokuzvininipisawo. Pamwe mungandinzwawo vedu wei. Pamwe mungandinzwawo ndinzweiwo ndakamirira vamwe vanawo veZimbabwe. Tinokumbirawo muongororewo chichemo chedu. Maita basa.